Matuko kubozi ya mesexeka saka ndada kudziya moto ndopa ndakaona inini ndakasangana nemukomana yanonzi Jafeta achinditi ndikubva kuita fight izvezvi achimhanya ona ropa rese mukandisama iwawa andilika wono murume ari kuenda kutoilet 2 hours akuenda na 4 o'clock zvobuda here izvo saka munhu akabva kwepweta akauya kuno kakaurira kuno inganzi imhosva kutsvaga mari ka pamwe ndokune maketi yake ini ndokona kunotengerwa kuchitungiza uku inini kunoka ndotengwe ndototengwa kana mwana naye pweti mutani ichienda bosi kunobiyama uyu munhu kuti afe handitika it's not just about yekuti haana kuita hwanya neupenyu hwake but akashaya protection makuseni unoona kana ejika mwana kadii kudai so kakabata kondomu achifuridza kondomu pamwe uzeti kondomu iroro kuti hurume hurimo mandika munhu ari HIV here kana kuti atichaziya nyango kana ripota mapurisa cha action yaita anotongono uyongo utariso wototora mari oenda zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nezuro mangwanani vanhu vakafumoona murume akanga akapondwa kuno kumaJubek. Vatataura navo vanoti murume uyu airatidza kuti anga akarumwa padumbu pose uye anga akabayiwa kumusana nekumeso. Mai vatataura navo vanoti ivo vakamuka mangwanani kuma4 vachipfuura panapa havana munhu wavakaona. Mama tauyawo kuno kuMbare kumaJubek kwatiri kunzwa kuti pane mutumbi wemunhurume akaonekwa akafa. Mungatitsanangurire here mimi zvamakaona? ini zvandakaona ndakabva kuma4 dzekunze kwedzi ndabva kuma4 dzekunze kwedzi vandapfuura ndatoenda panapa ndopamba pedu ndopfuura vandaseri kuna 23rd ndasvika kuna 23rd ndakudzoka kuna 23rd pana vandanditsana kuna 23rd kana ndatinzwa ndakudzoka kuna 23rd ndipo pandakasvika apa pane munhu angakaita sei munhu angakarara munhu yakarara kudaro ndakangovhunza ndakati ko munhu pamba paakarara apa kwakanaka here ndadaro pepe ndipo pandakavandase ndobva ndadongorera vhandana munhu asase asi kufema akutobuda ropa kusaidi kuleft achibuda ropa kusaidi kuleft vandazoti uyu munhu akaita sei munhu yakafa ko asina mbovhura pano pasina munhu ndipo pandakabva panapa vandaenda sei dzanga dzakumanguva ipa dzakuma 5 indabva pano kuma4 ndakabva pana zvokuma takapfuura pana zvokuma 4 tichienda kwandaichitoenda pakuzodzoka ndipo pandakaita sei ndipo pandakati munhu yakafa ko ndibva ndatodongorera sho vhandana munhu aita sei munhu zvisho munhu akafa ndipo pandakabva ndabva pana vandaenda kupolisi tasvika kupolisi vandasvika kuripota kuti pane chi pamberi pano vandaenda sei pane munhu akafa mapurisa ndipo akazouya mapurisa auya ini ndandisipo ndaenda kuMbare clinic pandakadzoka ndipo ndakasvika chipato nehomeside panapa ndipo vandabvunzwa zvandakabvunzwa nehomeside vandaenda sei vandatsanangura ndakaita iwaya pamutumbi wake maona munhu arikuratidza kuti akafa mune zvimwe here zvamakaona mataura kuti mimi makaona ropa paakabayiwa pane zvimwe here zvamakaona pamutumbi wake ndaona munhu akafa ininika paakazovhurwa nepolisi anga akarumwa miri wese meso mamakarumwa angaratidza mazino anga akarumwa apedza izvozvo side kuleft uko kuside kuleft ndo pakakabayiwa zvokutoti pakabayiwa zvokuti pakatodzika nekuti munhu yandofunga pakatobaya akatobaya achitodhonza nebanga rachona zvizombabisa nekuti pakatoshama dai nechibhora chechi papato nebhora ropa kudai asi pakaita sei pakashama pamutumbi wake ndo pakazovaita sei ndo pangachivhurwa nechine mapurisa ndi pakabvatirwa nepolisi bvaenda imimi maonero enyu matimi makapfura pasina munhu mukazodzoka makuona mutumbi iripo munhu uyu kuti akaurayirwa ipapo here kana kuti akazoiswa kuri kuti aurayirwa ipapa tingati here vanhu vanogara notichikuona kuti mudzimba vaitadza kunge vakanzwawo here edza kuchema kana kuti pane vanhu vari kurwisana panze munhu uyu munhu aika hatingambotaura kuti munhu akaurayirwa kuri munhu ipapa ndo paakaurayirwa ana kurayirwa kuri ende munhu marumirwo akaitaka ndeyekutaura kuti marumirwo akaitwa ndeyekuti munhu akanga akecha ndoti panapa vanoita vanhu vanomira parodhi munhu akanga akecha vanhu vakatadza kuwirirana pamari nekuti marumirwo akaitwa mazina ekuita sei ekuratidza kuti munhu anga akecha paakazoonekwa ari apa akuzonetsana nevanhu pakomana wachona pakanetsana nevanhu vakazomubaya wachona akatoonekwa akatomira akadaiwo akatozimbira chipo icho chirapo icho ndo changa akazimbira ndo paakazonacha sei ndo paakaterwa ipapo asi time yandakapfuura ine kuma4 papasina munhu ndakatopfuura pana musikana wangu akamira parodhi pandakazodzoka chiti munhu afa vasikana vaenda ndasiyana kuvaona nemwe musikana akataura zvona mahwana zvikunzi munhu yaita sei munhu afa musikana wachona agari kuno akabva angobva pabereka sichake bva aenda zvichitoreva kuti munhu yanga atobuda akecha bva wanetsana
vanetsana pakuzonetsana kwakaita pakuzobuda kundokaita sei ndomaurayirwa akaitwa munhu iyeye. zvichireva kuti mudzimba munomu mune pamwe pane vanhu vanotouya vachita zvekukechesa. Panotori marendrodhi akatobvisa vanhu maroja pamba pavo vanotoita basa rekuita sei rekutoita mabooking house dzimba dzavo hazina maroja. Anodzinongori chi anongori mabooking house chete ekuti vanhu vanotobva uko vachiita sei vachitobva marwendo avo vachizokechwa kuno. Vakechwa kuno kwose vapara muswa bva vaenda. Chii chamunoda kutaura sekutaura kwamaita kuti mutori mudzimba asi munowanikwa munhu akafa? Ini chandoda kutaura ndechekuti muri mudzimba ka chinondesa ndechekuti nyange tikada kutaura kuti tinoda kutaura kukurudzira kuti isusu titizvoni munhu akafa yatisira kuzoti kana kuti paitwe mabhesi kana kuzodaisoka. Chinondesa ndechekuti ka mapurisa edu chaiwo isu fanike pambare police station swa zvekure. Mapurisa edu pambare police station ka anotodriver motikari yavo kubva ku police station vachiya mabhesi iwaya vachitopuwa mari vachidriver motikari vachienda vachida mari. Handimukunzwa. Saka isusu zvakafanana nendiri ndakamira panapa ka ndakamira panapa munhu yanga ndikamuona achipara mhosva zvakafanana kana polisi handimunzwa. Zvakafanana ndakapara mhosva ini zvakafanana ndika ndakamira panapa nana munhu achipara mhosva panapa ka ndoenda ku police station ka ndoti uyu mwana uyu aba uyu ndati mwana uyu aba ka mangwana anenge ari panze ka mapurisa akapuwa mari ka kuti kusungwa anongosungwa unosiiwa angosungwa temechero mangwana nomona apana abuda atika isusu chasandisi ndichakuraiwa ndoti mataura ndapanapa iwaya ka mangwana ndinoita sei ndindofa ndekuti ini nditonzi ndakangwarisa nenyewe ndakaita sei ndakaenda kupolisi ndikati munhu akaita sei munhu akapondwa handimukunzwa. Saka ndo zvandikuedza sei zvatoti ipapo ndipata kubatsirwa napo nemapurisa chira nyange kana ripota mapurisa chahane action yaita anotongono uyongotarisa ototorawo mari oenda. Ndo chichemu chedu chatiri kuita pano. Iko zvino izvi pane here vanhu vari kufungidzirwa kuti vabatwawo nekupondwa kwemurume? Kune vanhu vari kumbare vatu vanga vakasungwa nezora vanga vari kumbare police station ino vatoka ndo musaidi nenda kumuside. Baba vakapondwa kunoko vakazozikana kunzi vanogara kune rimwe side rekumbare asi vakaonekwa vakaponderwa kunoko kumaJubek. Ya inini zvakaitika ndezvekuti ndakamuka makuseni ndogara saka ndakamuka makuseni handiti chimuka makuseni ndabva ndatogeza ndichida kuenda kubasa kushanda kuseni ndichida kuenda kubasa kwangu ndo pandakaona mwamai pamba pedu apa vanotsvaira mayadhi vanoita zvekutsvairira vanhu mayadhi ndobva ndatopedza kugeza ndakutobuda skanza baba jako muri kubuda mukuenda kubasa ndati skanza paseri apa pane munhu akafa paseri papi skanzi paseri penyu baba pane chigasi panoitobudirwa gasa munhu akafa mazona zvanzi zveshoka budai mumwe ndo pandakatendera kuseri kuno ndobva ndabuda panze zveshoka ndobva ndatoya panapa ndatomira ndaona panotoonawo varatidza kuti pane ropa varatidza kuti tiri kuitira kubva mumunhu yaya akabayiwa handiti ndakaona akabayiwa anga akachekeka panapa uku kwacho kwairatidza kuti kuri kubuda ropa futi nechepasaidi pake kusaidi kwekuleft kuno bcause anga akarara akatarisa kuno saka ndo pandakatoona kuti ishuwa munhu akatofa ndokutoona kwandakatoita munhu wekuti munhu akafa ndatoona kuti shuwa hapana zvinoratidza kuti munhu achapakanyika patuku ndatita sei atofa. Tiri kunzwa isusu pane vamwe vakasungwa vakaenda iyewo murume uyu ashaika pane here vanhu vamuziva kuti ndiwe munharaunda ino here kana kuti hapana anoziva murume uyu? Ya patime yatakamuona yakaonekwa kuti munhu akafa ini pandakamutarisa ndakaita kufungidzira ndakumbwa identify kuti ndiye patangofungidzira mana kuti munhu face yake isinyowanda unoziva kana uri munhu akakurira munharaunda kubva uchiberekwa kusvikira izvezvi ukaona face unotoziva kuti face ndine kwatakamboita sei watakamboiona ndakazodiscover hama dzacho dzatoyota zvishuwa munhu andizotaura ndomuziva anosona papi pakona pa9 anoita zvekusona anomaona mani saka pakasvika hama dzacho pakatanga vanhu vachiuya vachiona vanhu vaisamuziva pakazowana munhu waana akauya ndobva atoroona ndopakati uyu munhu ndomuziva anogara kunationary kukona kwa9 kuna ema ndopakasvika munhu ati ihama yangu ndisekuru wangu nomufana wangu atinotamba naye munhu ndiyakatosaura kuti ihama yangu ndopatakatotanga kuti anogara wapi sanza anogara ndopakatanga kudaidzwa chii hama dzacho zvichitora zvishuwa kuona zvishuwa ndiye vakutomutsanangura nezvaari vakutotsanangura munhu anokona anosona pakona vanhu ndopakatanga kutiza kuti zvishuwa ndi munhu ndiye munhu ane mbiri yekusona anogona kusona zvekudaro ndokutoziza kwakaita vanhu kuidentify kuti munhu vanomuziva. Vatambotaura navo vataura kuti area inoyi pane vamwe vaye vanouya vanotengesa muviri saka murume uyu sezvo asingagare kunoko ifungidziro yekuti zvimwe akanga auya kuvanhu ivava kuvasikana ava. Ya zvinogona kudaro kuti anogona akanga auya achiita sei achida kuonawo vasikana avo zvinogona kudaro
inini because handingataure kuti ndakamuona achibuda nemusikana kana kuti zvakada, but zvinogona kunge zviri ndizvo zvaakaweza sei auya kuzoita, sinzi kune vanhu vanoita chi vanoita nezveizvozvo, saka anogona kunge akauya achiita izvozvo ndobva asanganzana nematsotsi kubva aitwa rafa. Vamai vatataura navo vatiwo pavakapfuura kuSenyi kuma4 hapana chavakanga vaona, asi munhu yozoonekwa kuma5. Izvi zvinhu zvekuti zvakakushamisai here kana kuti kunoku zvinhu zvekuti mukaona zvaitika munoti zvinhu zvekuti vanhu vari kungozviita kunoku kuti mimi makatokatya marowo nazvo? Sakatovhunduka nazvo nekuti chakandivhundutsa inini ndechekuti munhu ari kunzi kuma4 uyu musikana munhu mukadzi amatana naye ati kuma4 akaona pasina munhu, but kuona amai vapamba pamwe vanotojapa vakatozouya after mushure menge tatopedza kuona munhu ndatomboenda kubasa nchidzoka nchidai nchidzoka vatodai vakati baba ningire ndaona chi munhu ndamuona Makuseni, uyu munhu pandabuda Makuseni andivya ndasunga bhutsu ndiri apa kuma5 ndamukana 5 nchoti ndanonoka kuenda kubasa handina chandaona apa pasina munhu. Saka musizonisa nchekuti pazosara pachowanika munhu after 5, saka munhu atopondwa kwatoyedza, ndizvo zviri kureva handinokuona manje. Zvichireva kuti hazvivhundutsi here nekuti dzimwe nguva unoti usiku hunenge uchityisa, apa pakutotaurwa kuma5 kunze kune kwakuchena, kune kwakutochena hai zvakatotivhundutsa bosi, kune kwatochena kunze. Asi isusu sevanhu vanogara muno mudhuze mucommunity hatina chatakambonzwa kuti kana kuti titi munhu akachema hapana chazongomuka takungono matambudziko. Chii chamunoda kutaura kune vemutemo, kune vanhu vakateerera pamusoro pekuti mimi munomuka kuSenyi makutaura kuti pane munhu arasikirwa neupenyu? Izvozvo zvakati zvinorwadza, zvakatirwadza nekuti kufa kwemunhu achifa mafiro akadaro ekupondwa anorwadza, kunyari dai iri hama yako dai iri hama yangu, zvinhu zvinorwadza kuti munhu afe achipondwa achirwadza kudai, achiurayiwa muchimana futi musociety muno matinogara munharaunda muno, zvinhu zvatoshamisa zvasazamboitika kuti munopondwa munhu. Saka zvakatotinesawo nezuro kuti tinosangana nemunhu anenge akafa pachimana, zvinhu zvisingajairike, rufu rwemunhu harijairike. Saka zvinhu zvakatirwadza zvinototirwadza nhasi tikutobatikana bhozi, zvinhu zvasazova nenguva zvakatoitika nezuro, saka zvichiri tori muhana medu zvizotirwadza kuti even chotakatorara unotofunga kuti munhu zvafira pamba pangu apa handina zvandichazoonawo here kana kusangaza mongoziva munhu anenge akuto, zvinorwadza, zvinoto hazvijairike, rufu harijairike. Vazhinji vachema pamusoro pezvinodhaka zviri kutorwa kuno, vati vanhu vanotora mutoriro vanenge vachingofamba usiku hwese, uye ndo vari kufungidzwa zvakare kuti ndo vakauraya murume uyu, nokuti kunyangwe nevamwe vacho vanouya kunoku vachiita mabasa avo vanenge vachiita nemadzimai ava vanenge vachisechwa nevakomana ava. Chichemo changu kunharaunda ndingati kuvanhu vemutemo kana kuti munyika muno nditika vanhu vachiona nezvaitika muno muchimana, inhangu nhau yangu ndeyekuti pane vakomana vasingarari muno vanoita zvemutoriro vaya, handimukuona muno macho mane mabhesi emutoriro, handimukuona. Saka vakomana vaya vanenge vachiita zvemutoriro vaya havarari, ndo vanenge vachipatrola vaya vachingofamba muno zvisina na purozoti chero mukamuka na 2 nini mukauya panapa munoona munhu achifamba, chero mukamuka na 3 munoona munhu achifamba, chero mukauya nguva nokuona munhu achingofamba oshaiti munhu ari kumbona azofambirei. Ndo vanhu vari kuzopedzera vakubata vanhu vari kuita vari kuzvifambira, vanenge bhozi vanenge vachichiva chinhu chanenge chine munhu, bhozi munhu patakamuona apa airatidza kuti hana bhutsu, kuratidza kuti bhutsu dzanga dzatoita sei dzatotowa obviously nezvikwama nemafoni nezvi anga asisina, handiti muri kuona. Mataura eminyaya yemabhesi tinoziva isusu kuti kana mucommunity tichiziva kuti apa pari kuitwa chakaipa, dzimwe nguva maybe ndisina kuonekwa hangu asi ndinoenda kunokwenyera mapurisa. Imimi mapurisa vari kumbouya kuti vari kuziva here kuti kunoku kune mabhesi nezviri kuitika zvakashata zvekuti imimi zvinoita kuti mugunun'uno kuti zvaakuitika mucommunity yatiri kukudza kunyangwe vana? Izvozvo ndo zvatiri kutaura kuti tinoti ndo chemo chedu kuti mapurisa ngatibatsirewo panyaya idzodzo, because sometimes mazuva apfuura apo paimbouya vanotombouya infact votombotora vanhu vavo vomborova vanhu vachivatora chida so, but nhau iyi haisi kupera. Saka tichiita kuti sei isiri kupera tachitokumbira kuti dai tabatsirika ipapo nhau iyi yaperawo mapurisa aitawo basa ravo nemazvo, kuti vanhu vanoite sei nyaya idzi dzipere, because haisi hatikumbonzwa kufara nazvo. Pavanhu vari kunzi vasungwa, vamanzwa kuti vasungwa vanhu vakaita sei, varume vakadzi, kuti varume nevakadzi zvese? Varume ndo vasungwa, ende vanhu vacho vasungwa vari vandikutaura ndo vacho vemutoriro wevanhu. Saka vanenge vachingombeya muno mavarari, vanenge vachingofamba siku nesikati 24/7 havarari,
inga vari paoperation ndo vari kuzokombedzera vabata vanhu ndo vari kutoopareta anoona vachingofamba vachibata vanhu murodhi. Tataurawo nababa vataura vachiti ivo vanhu vari kuunza mhosva kuno kumaJubilee vanhu vasingagari kunoko. Vazhinji vacho vanotobva kwavanogara kune mamwe locations vachiuya kuzokonzera nyonga munomu. Nekuda kwokuti vakakurira munomu vanoziva kuti vanotsurwa. Inini I was born in Mbare and ndakakurira muno Mbare and upenyu uno Mbare ndouziva. Zvikuitika izvi guys. Kutaurira chokwadi vanzvadzi guys. Zvinhu zvinorwadza. Because tinofana tine vanhu vanofana kuti protector munomu. And vanhu vanofana kuti protector ipolice. But mukatarisa life yatikurarama munomu handidika. Tikurarama tiri tega. Why? Because vanhu mutemo havasi kuti pamukana wokuti wangu vachitipa utano kana kuti zvatingati ndingati kudiko protection zvinorwadza. Uyu munhu kuti afe handitika it's not just about yekuti haana kuita hwanya neupenyu hwake but akashaya protection. Protection iyi muri kuida kubva kunani uye nguvai? Tofana kuiona kubva kumaresidence handitika through toenda kupolisi. Izvezvi animunoka mukupara mhosva dzakawanda kuno. Polisi iri kuuya inotenderera handitika. Tine vanhu vakawanda muno vari kuuya vachi right. Mina ndimbotaura nezvevanhu vakawanda. Tine polisi inouya ichiprotecta mabhesi. Atinoziva isusu kuti mabhesi aya haaita handitika like yevasikana. Yevasikana ndakutaura vasikana watinawo muno muka vanoba imbavha ndiwane imbavha dzese. Ndiwane imbavha dzese dzinoponda vanhu. Mabhesi aya vanhu vari mumabhesi vana vemuno muMbare here kuti vane kwavanotobva? Aiwa wazoona muMbare vanobva kuna Airport uko vanobva kuchitungwiza uko muno Grandview. Vanombori muMbare muno mavaite zvinhu zvakadaro izvi ndoda kunyepera iyi. Vanobva kunze ndiwari kumabhesi umu kamuchida ndogona kuti handei ndinokuratidza kuti uyu ndiwe Airport uyu ndiwe Chitungwiza uyu ndiwe chichi. Vana muMbare muno havana hunhu hwakadaro because vanoziva kuti hatina tikaonekwa inini ndotomuziva kuti mwana muMbare uyu akuita usina hunhu. Vana muMbare havana hunhu hwakadaro but vakubva kumabhesi kuna Airport ndiwari kuti kanganisira vanhu ndiwari kupondesa vanhu ivava. Ende mukaona kuti havadi kufumura hunhu hwekumba kwavo wakufumura hunhu hwemumba medu isusu. Indakaberekwa muno Mbare kenini ende ndokuudzai kuti uyu hazve mune ndowaziva kai izvozvo handei kamuchida apa ndinokuratidzai 1 2 3 4 Airport 5 6 7 Grandview 7 8 9 Greenora torwadziwa. Umunhu apondwa ke haana kuponderwa munhu wemuno muMbare muno akaponderwa munhu wekuAirport. Munoda kuti chii chamuda kuti chiitwe mimi nemapurisa? Munoda kuti mabhesi aya avharwe here? Munoda kuti vanhu vasauye ngavharwe. Polisi yeduka polisi ka inouya kuma 7 10 handitika yonopinda mumabhesi vanopiwa mari wobva waenda. Saka isusu tikuita sei isusu hatina kwati kuenda. Mukatarisa madzimai aka dzimba dzavo dzikuparara nokuda kwei mabhesi waya kutoilet. Munhu akaenda kutoilet izvezvo handitika magesi aenda handitika. Mukatarisa mai vava handitika murume ari kuenda kutoilet 2 hours akuya na 4 o'clock. Zvobuda here. Saka nharaunda yedu inoika yatorwa nevatorwa kwete vanhu vemuMbare munomu. Ini ndonoziva kuti hanzvadzi yangu iyi ndomuda uyu mukoma wangu ndomuda but nharaunda yedu inoika polisi yedu isusuka ngaishande ispecial polisi yedu iri padhuze apo. Imi wanotiza 2 minutes ago wasikana maladies night 2 minutes wanotiza izvo but we after 2 hours wamira futi dzimba dzikuparara madhola for 2. Papa zvinorwadza munofoza
Ini imba yanzvadzi yangu yakaparara nekuda kumadhora for 2 years. Vatataura navo vazhinji vachema-chema pamusoro pemapurisa ekuMbare. Avo vari kuti kunyange vakanovaudza mapurisa yavanouya vachipiwa mari mumabhesi umo munogara madzimai anoita zvekutengesa muviri usiku. Ndakazvarwa muno Mbare. Makaonawo here mutumbi wakafuma uchionekwa kuseni kuno? Mutumbi ndakaona chokwadi mangu. Chii chamuruda kutaura? Nekuti tiri kuona kuti munhu aurayirwa mudzimba patori paseri pemba yakatorara vamwe vanhu asi upenyu hwakatorasika. Chatinoda kutaura chinhu one, maleaders edu isusu community ndo ari kuakomodheta mahure, ari kuakomodheta ivo madingiri vemutoriro. Ko dzimwe dzenguva ukatopinda mbesi chaimwe chaimwe uri pakati pekuita mabasa ako irima nemusikana andika ivo vasikana vedu havanenge vatori nevamwe vanhu vaita sei vanenge vachisicha but the time yanenge achida but the time kuti wada kuti upukunyuka ndika unogona kubudirwa kana vakomana 3 or 4 vakomana ivavo ndo vakomana chi vemutoriro. So I think uzviona ndika mapurisa anotoita basa ravo. Basa rekuita mapurisa panogona kupfuura pachinzi mbavha apa unoona mupurisa anenge akatoda izvo handika but zvioni pakanzi aona mupurisa aona kuti apa pane kaactivity kekuti ndozviti chipiwa mari mupurisa ainapo pachimhanya. Saka mapurisa edu kunogwa haasi kuita basa chero chero. At least dai kurunzi chiitwa ndi vanhu vemutema ndika vakati isusu semaresidents vomuno mandika toitawo iro basa remapurisa tinogona kugadzira ningi community yedu. Uyo vakutyira utano hwevana nekuti dzimwe nguva vanoonekwa vana vakabata mabutiro anenge ashandiswa nevanhu ava. Makuseni unoona kana ejika mwana kadii kudesu kakabata kondomu achifuridza kondomu pamwe uzeti kondomu iroro kuti hurume hurimo mandika munhu ari HIV here kana kuti atichaziya. So I think uzviona ndika vehealth dai vamboitawo serious nemajubheki kozoti home affairs yachina futi yaitawo serious nebasa rarupira mapurisa mari. Imimi sevanhu vemunharaunda ino yemajubheki pane pamakambobatana here kuisa chichemo chekuti tiri kuudza mapurisa zvakati nezvakati asi hatina chatiri kuona, uyaiwo muti tsvairirewo community yedu, mubvise vanhu ava muri kuti vari kubva kunze kuya kuzosvibisa community yedu. Mfunga mukona mama munhu wese akakurira Mbare andika togona kuti vamwe takakura achita seti chitodya mari dzevasikana dzakakura chidya mari dzemadrugs but maleaders edu isusu andika nomatiresa Mbare andika Mbare inotongwa nemusangano but maleaders edu musangano andika ndakudzokera panambotaura kuti ndo vanhu vari kuakomodheta chimahure nemadrugs. So chero tikataura zvinhu zvakaita sei hapana action at least vatomboive media ndika I think zvoni matifambisiro shoko murimi kuti mapurisa chaiwo ndika it's much better mapurisa uchitongwisa ouya kuti vamubatsira because ede Pambare apa ndika they are fully corrupt, hapana basa ravari kuita. Chavanongoda chita ndika kutiona isu chira tichiparara kuno indi basi zvambotaura murume yanga ari panapo hakuna ningiri simwando yeMbare andika wamunoona akamira parodi vanhu kumira parodi ava ndika iyi ningiri vanhu vekunze kweMbare ende vanhu vakabaya munhu wachona mukatotarisa kuti background yavo ndika vanhu vemutoriro. So I think chimotibatsira panyaya yeningiri nemadrugs yenyu. Vamwe madzimai vatatana navo vati zvinhu izvi zvaakurwadza kunoku nekuda kuti vana havana chavari kudzidza nekuda kuti vamwe vemadzimai aya vanotenge vasina kupfeka vachitengesa miiri yavo chero nguva vana vachiona. Ndine magetsi ari kunyanya kuenda zvakanyanya zvinova zvokuti magetsi ari kumukira kuenda odzoka usiku saka ine zvikuparwa kuri kuitwa dzimwe mhosva munenge muri murima vanhu kana kuti vamuke unenge usingazivi kuti ndichamuka ndakabatirwa chidhina here inini kana ndikunosangana nezvipi. Saka obviously kana dai vanhu vainzwa kuti munhu ari kupondwa hapana aimuka nekuti rima rakanyanya. Saka ndo chikumbiro chedu kuzesa kuti dai vanga vambotipawo magetsi chekutanga. Chechipiri ndiyo inhau yemapurisa yanga ichitaurwa kuti mapurisa kudhara taisiziva kuti vaita mapatrols usiku munharaunda medu muno mukunyanya vaifamba asi mazuva ano havachafamba handiti. Saka mhosva yezvinezvi dziri kunyanyowanda kubirwa kwevanhu chaiko chaiko zvichisangana sinenhau yemagetsi andiri kutaura kuti muna mine rima. Saka munhu anotongobatwa haaregedze kuita sei haaregedze kudzipwa kuti anhingirikini aurayiwa. Pane vatataura navo vechirume vataura kuti dzimba dziri kuparadzwa nekuda kwekuti mamwe madzimai murume anongobuda otoita 2 hours asipo nekuda kwekuti kune vamwe vanotengesa miiri vanenge varipo. Ichokwadi ichocho vamwe murume anotobuda otoendawo ikokoko unobatsirikana odzoka zviri kutoitika. Anenge anobatsirikana pamwe matadza kuwirirana mumbaka saka ari kuenda anobatsirikana bhozi vabatsiri vacho variko ende vakachipa futi. Maonero enyu imimi dambudziko ramanaro muno mumajubheki ringapedzwa sei?
dambudziko ratanaro ndiratati tatombogara kamitingi isusu ose community tichitaura kuti tiri kuda kuti vanhu ivava vabviswe munharaunda munomu. I think kuti dai president vambodzosa futi program yavakamboita kumashure yeoperation yemadrugs yai kunokumbareri kudiwa kuti tibatsirikane zvakanyanya zvoti mapurisa nesu nharaunda anenge angoonawo pari kuitwa zvisirizvoka kungonokwenyerawo mapurisa kuti apa hazvina kumira zvakanaka apa nevo vasikana vaburiswe munharaunda noita nezvapasi panapa chete pavari kune uko futi kumwewo kutori wese. Saka vanhu vakaziva kuti munhu anenge akagara akashama kudai so pane vana ava vadiki vese ava vari kudzidza chii vana ava vana ndo pamanzwa kuti kumbare kuno kana vari kumitiswa nodisi ada kutoitawo zvinhu zvaari kuonawo kuti vanhu zvinhu zvinenge zvimboitika sei munhu achigara akashama ada kutoziva kuti chakagarira akashama chii. Imimi munogara kumajubheki kwakauraiwa uye imimi chii chamuri kuziva pamusoro penyaya iyi? Ya inini ndinogara kumajubheki kwakaurayirwa murume pakaurayirwa ndotopaziva takura tiripo chidarika nepo chifamba nepo ndofunga kumapasi 12 ndakatodarika nepo ipapapo munhu akatanga kundiratidzawo vamwe vakomana vandaizivawo tichifamba so vanditi iwe munhu ari apapo yokurarereka tikati azvisiyana nyaya zvavanhu vakadhakwa ndevemusoro zvazviri kumapasi 12 kumapasi 12 1 2 pavanchazive time but 2 dzakatozoti exactly 2 isususu munhu anga atofa. Vanhu vari kuti iwe kuma4 vanga vasina kumuona vanonyepa ende vanhu ivavo vakatotaura vachidaro inini ndinenge ndakutovasuspecta kuti vakatoona zvakaitika zvese ende vamwe vacho kungoda kungotaura vamwe vanga vasipo asi inini munhu takamuona akafa zvekumatunhu ndinotori nevamwe vadai kunge havapo zvavo vaitokwanisa kutowitnesa kuti 2 o'clock munhu akaita se atofa. Kataurwa nyaya yekunzi pane vanhu vanenge vachingofamba inini time yandisati ndichibva kumba inini ndakaenda pamba peshamwari yangu ndichotora mbaura yangu pandakaisiya pandaidziya kumatwiko kukosi yame 6 weeks saka ndaida kudziya moto ndopandakaona inini ndakasangana nemukomana yanonzi Jafet achinditi ndikubva kuita fight izvezvizvo achimhanya ona ropa rese akapfeka bhachi reblue resutu ndikatomda Jafet zvinoizwi wanyanya ndobva ndatomti ndipe mbaura yangu mandatobuda kubva pamba pavo ndichisvika kuno kundo patikaona munhu aita se akafa ndo time dzakanyarara bhawa rinonzi Simbrengiro rokukoma ndo time yakanyarara kuzvanza kuti bhendi raita se rapera rapona pamwe ari kubva kunoinzi aita noizwi bhawa ndo pandafamba inini ndichizosvika tichizoona munhu akafa isusuka mangwana acho izvezvi ndikanomuona Jafet nesi ari ngotaura nyaya yemunhu iyeye kuti shuwa wanga asingandijairire zvekudaro inini apa ndiye munhu akafa wacho haana kana polisa ina kana kutombosvika inini ndanga ndichingonyarara nditi sezvo kwabatwa anonzi Lampard nemumwe pari kutaurwa kunzi anonzi Tapiwa mukomana wefrendi yangu asati abatwa ndatobva kusangana naye mai manje parenge pamutara anonzi Tapsi iye saka ndina nyoka chokaona chemunhu akafa ichocho atona izvezvi kutaura kwandikuiti antonacho anga chimwatira chibluetooth speaker so saka munhu aifungirwa haastori ndiye ari kutobata vanhu achitoita se atoendesa mukati asi isusu chikumbiro chedu ndechekuti polisi ngaiite basa rayo kwete nezvebasa kuti kana iri pabasa kuti paurayiwa munhu ngavainvestigate vachitsvaga nezvekukondwa kwemunhu kwete nezvekuda kutsvaga nyaya dzekuti wazenge iwo wanzi wakarowa drug kana kuti unorowa drug no ngavatsvage ende usiku huri kufambwa ngavasiyane nevasikana ngavasiyane vabate vanhu vavo vanoita nezveusiku vakomana vanofamba vehurweki isusu tinovaziva kana inini vakangonipa mvumo yachete ndikapfika uniform yachete ndivabateni vangashaonye kuti imimi sevasikana vanotengesa hanzi imimi hamuzive munobumbane muri kutobva pamuna muchikanganisa inoyi aiwa hatisi kukanganisa kana kudhebheni cheko imimi munokwanisa kutoenda vangani vakaenda kusouth africa kunotsvaga basa vakushanda ikoko saka munhu akabva kwepweta akauya kunoko akaurira kunoinganzi imhosva kutsvaga mari pamwe ndokune maketi yake inini ndokona kunotengerwa kuchitungiza uku inini kunokwana totengwe ndototengwa kana unona epweti mutani ichienda bosi kunokuyama vari kuti zvoni imimi vasikana veusiku kunenge mine vakomana vaminavo vanovambavha dzinenge aiwa kuna musikana weusiku anotsvaga mari anotora murume kugara naye kutandara naye kana kutaura naye nyaya iye achida kukechwa hakuna musikana asi vanenge vatova vasikana vebasa veipapo here meaning wedu kuti vatova vasikana vebasa nevakomana ivavo bhozi inini chaindiri pabasa inini ndakamira parodhi panapa inini handatemi kutandira nauyu
kana nyangwe ine mari yake zvatawirana tikaita tikapedza anongoita sei oenda ndotora mumwe. Saka ndikatendera naye ndinozowana sei mukana wekutaura nemunhu? Hazvimeke sense. Vari kunyepa vanhu vavo, ngavataure nyaya dzemadrugs. Vanhu vanenge vachinoita zvekutera zvemadrugs vachiita sei vaitwa nevanhu vavo iri gemu ravo. Because hakuna musikana usiku anotandira nevanhu vanoponda vanhu. Plus inini handiti musikana usiku haana time yekubvunza mhene kuti iwewe unoita nezvei. Because chaanenge achingodai mari yake munhu achiita sei achienda. Izvozvo ndezvekunyepa zvevasikana. Asi muromo wekuti vasikana vanoshandira panzvimbo pakaurayirwa munhu apo hapashaye 2 kana 1 akaona zvakaita sei zvakaitika, ipapo ndo patototi vakataura pavasikana vese vanoshandira pakafira munhu hapashaye 1 kana 2 akaona zvakaitika. Asi iri kuda hake kutaura nemwoyo wake, ndagare ndezvamwari wake. Bhodzi witness auite sei haumanikidzwe munhu. Asi vasikana veapo hapashaye 1 kana 2 akaona zvakaitika. Ndo nyaya yatingatotaure kwete kwese kwavakubata-bata kuti vasikana vese ngavabve, vasikana vese ngavaita sei. Hakusiriko kune nyaya, pane nyaya ndipo ipo paipai pamhiri nepamhiri. Vasikana vanoshandira pane apapo ungandikuona zviri kumhiri kuna dzivenyu kutotadza kuona zvaitika apa neapa. Havasi kungoda havo kutaura izvozvozvo zviri reasonable zvotonzwisisika. Kwete tanzi vasikana veusiku vanomira murodhi ndo vanozochengeta mbavha. Munhu abva kumba kwake kuchitungisa kuya kuchengeta mbavha yemumbare. Plus vanhu vacho vanoponda vamwe vacho vamwe vangasombe kunomumbare kuti vanotobva samwezi. Bozi izvo zvakafanana nepa papa kumwe Chapiwa anogara national, Chapeta anogara national, Lampard anogara pasera kunomuka pawo. Lampard akauya tatamamuziva manje. Akatoya mai manje watakatomziva mai manje yonyoka checheta nemakororo atikudaiwa umuzi. Chapiwa umuzi. But izvo zvekutaura kwandi kuita Chapiwa ari kumwa tigre ndiye kwamutaroko akabata chiredio chemuhwasho akafa. Zita rangu ndonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe.